보라뱀 꾸러 리보의 모산디의 예수 아노 파리사와 로모 예수 이스라 예수 시타라 게리테되 시타라 게레고되 시타라 게레에we 예수 내 예수 Baba wedu wari kudenga, tinokutendai muzita raJesu. Imi makasika vanhu vose nemufananidzo wenyu unovanzwisisa nekuvaziva. Tiri kuuya pamberi penyu nevarwere. Tinokumbira imi murapi mukuru, munzwi weminamato. Vanhu verwere vari kurwara vachigomera, vamwe vari kuzvipatara, vamwe mudzimba. Vose ava vanhu venyu vamakasika. Tinokumbira imi Mwari kuburikidza nesimba roMweya Mutsvene, muvabatsire, muvasumudze panhoo, varapwe kana vapora, vagotenda kuzita renyu. Zita renyu ngarikudzwe neavo vamunenge marapa, vagoparidza kuti kudenga kuna Mwari anosumudza panhoo. Maita enyu Mwari wokudenga, rambai muine varwere venyu, musavatendera kubvutirwa upenyu naSatani vasiri mumaoko enyu. Amen. panesime kwaro mvura yekurapa yabva kuna Jesu. Pedyo nemchinjiko wenyu, ndipo panozorora moyo wangu wese. Pedyo nemuchinjiko mudzawandiwana, apo ndajekeserwa kupenya kwa Jesu. Pedyo nemchinjiko wenyu,
ndipo panozorora moyo wangu wese, pedyo nemuchinjiko ndomuona Jesu, ndibatsire kufamba mumabvute awo, pedyo nemuchinjiko wenyu, ndipo panozorora moyo wangu wese, pedyo nemuchinjiko ndorinda ndowimba, dakara ndizosvika mhiri yokwerwizi, pedyo nemuchinjiko wenyu, ndipo panozorora moyo wangu wese. Zuva vana vaMwari, tinoda kutenda Mwari nemukana wavatipa wekuti tidzidze shoko ravo. Tichaverenga mangwanani ano kubva mubhuku ra2 Samuel chapter 16. 2 Samuel chapter 16 kubva paverse 20 kunosvika paverse 23. Bhaibheri shoko raMwari rinoti, ipapo Absalom akati kuna Ahitofel, ndipei zano rako, tinofanira kuiteiko? Ahitoferi akati kuna Absalom, pindai kuvarongo vababa venyu vavakasiya, kuti vachengete imba. Ipapo Israeri yose ichanzwa kuti munosema baba venyu. Ipapo maoko avose vamunawo achasimbiswa. Naizvozvo vakadzikira Absalom tende pamusoro peimba. Absalom akapinda kuvarongo vababa vake vaIsraeri vose vachizviona. Zvino mano aAhitoferi aakapa mazuva iwayo akanga akaita samashoko akabvunzwa kuna Mwari. Ndizvo zvakanga zvakaita mano aAhitoferi aakapa Dhavhidhi naAbhusaromu vose. Mwari varopafadze kuverengwa kweshoko ravo. Regai tidzidze zvishoma pamusoro wenyaya unoti muti nemuchero wawo. Muti nemuchero wawo. Mukatarisa bhuku raSamueri wechipiri rose namachapter 24 ari mukati maro, muchaona kuti the first 10 chapters kubudirira kwaDhavhidhi, kukunda kwaDhavhidhi. Saka kana tichidrowa, tiri kudrowa mutsara uri kukwira uchienda mudenga, recording the successes of David, the prosperity of the David, the joy that is in the palace, rufaro ruri mukati meimba yamambo navana vavo namadzimai navarongo. 2 Samuel chapter 1 kunosvika pachapter 10 we are recording masuccess aDavid. Patinosvika pachapter 11 kunosvika pachapter 14 pane kudonha kwaDavid nekutendeuka kwake nekurwiswa kwaanoitwa nevana vake pamachapter 4 iwayo. Kubva pachapter 15 tinoona kuti David now is under the judgment of God, apasi peshamu yaMwari. Saka tinotanga kudrowa umwe mutsara tichidzika. This time it's the downfall of David. Patatanga bhuku ra2 Samuel kwakuri kukwira kwake nekubudirira kwake nemufaro wake, asi pakati apo pane zvinoitika muupenyu hwaDavid zvinoita kuti kubva pachapter 15 titange kurekoda the downfall of David. Saka bhuku ra2 Samuel has a chiastic structure, kuti tinonyora tokwira todzika. Chiri kukonzera kudzika paupenyu hwaDavid chii? It was a lack of respect for boundaries that God sets in his life. Akatadza kuremekedza zviga nemiganhu yakaiswa naMwari mukati meupenyu hwake.
So he failed to obey his boundaries. Akatadza kunzwisisa David kuti kune zvimwe zvinhu zviri off limits. Regardless of who you are. Mwari kana vaisa mutemo pazvinhu. Mwari vaisa mutemo. So he thought himself the king. And because he had power to take, he took and no one questioned him. Nekuda kwa izvozvo. Saka pa chapter 11 ya 2 Samuel, we see David crossing the line. Akakanganwa kuti kuva mambo, akaiswa naMwari, akaisa mutemo. And dzimwe nguva tinogona kukanganwa because of power ratinenge tave naro, simba ratinenge tave naro, tinogona kukanganwa miganhu yakaiswa naMwari. Mwari wakanga akaisa muganhu wekuti kudii? Mwari wakaisa muganhu unobata nyangwe madzimambo wekuti mukadzi wemunhu habatwi. You don't touch someone's wife. Hausvikipo injodzi unenge uchifamba pa quicksand kunonyudza unoerera mudzimai wemunhu habatwi. Hazvina basa kuti une simba rakawanda sei. We can start recording your downfall when you fail to obey that boundary. Saka David akatadza kuobey boundary. Ndobva atanga kuita zvisingaitwi, akabata mudzimai wemunhu. Tikadzidza nyaya iyi zvireva achitaura pa chapter 6 anoyambira Solomon. Chapter 6 verse number 27 tichidzika. Obva ati komunhu ungaisa moto muchipfuva chake nguo dzake dzikasatsva here? Kana munhu angatsika mazimba anopisa tsoka dzake dzikasapiswa here? Ndizvo zvakaita munhu anopinda kumukadzi wowo kwake. Ani nani unomunyangata iye mukadzi haangaregi kurohwa. Solomon ari kuti punishment is certain. When you step out of your boundaries and you cross the line, woti nekuti une simba wobata mudzimai wemunhu, hanzi neBhayibheri iwewe hauregi kurohwa. And this is one thing we need to know. When we study the life of David, downfall yake yakatangira pa chapter 11. Nemhaka yei, he failed to respect boundaries. Toda kuti tiverenge verse 32 na verse 33. Hanzi anoita upombwe nemukadzi anoshayiwa njere. Anoda kuparadza upenyu hwake, ndiye anoita izvozvo. Uchangozviwanira mavanga nokusakudzwa, kunyadziswa kwake hakungatongobviswi. Unogara nekunyadziswa, unotadza kubuda panze, unoshaya pekuhwanda. Don't cross that line. So David, he took because he could, and no one would stop him. Hapana aigona kumumisa kuti aiwa mambo uyu musabata uyu. Hapana aigona kumisa. Muchatoona kuti munhu waakabvunza, tikaverenga 2 Samuel chapter 11, munhu waakabvunza akanyatsomutsanangurira zvakanaka pa verse 3. David akatuma munhu kundobvunza kuti mukadzi uyu ndianiko? Mumwe akati ko haazi. Ari kuedza kuti aiwa mambo uyu munofanira kunge muchitomuziva. Inzwai, it was a detailed introduction. Haazi uyu Bathsheba mukunda wa Eriami mukadzi wa Uriya muHiti here? David akapiwa zvese zvaaifanira kuziva for him to know kuti that woman is off limits. That woman kusvika padhuze naye, it's crossing the line, it's crossing the boundaries. But he took because he could. But little did he know that he is beginning to record the downfall of King David. Mambo David upenyu hwavo amanyama amire nerongo, musoro ndo wapasi, makumbo amudenga. Inzwai vana vaMwari, simba munaro handirambi, asi mukadzi wemunhu habatwi. Vamwe simba ramunaro, you flex your financial muscles. And when you flex your financial muscles, murume womunhu anoita senga asiri chinhu pamberi pemudzimai wake. And you take advantage of your financial power, and you take advantage of your financial muscle. Wabva watorera munhu mudzimai wake. Vamwe venyu hamusi kutora, munokungoita zvamunoita asi achidzokera kumba kwake. Hanzi neshoko raMwari, haungatongoregi kurohwa. Don't cross that line. Hariyambukwi raini iri, mutsetse uyu unoera varume. Zvisinei nesimba ramuinaro,
hanzi kushanyadziswa kwenyu hakungabviswi. Muri kungozvitsvagira kuparadza, hanzi anoda kuparadza upenyu hwake ndiye anoita izvozvo. Saka hazvinei nesimba ramunaro, pamwe ndimi mune simba rekupa mabasa pakambani, and because of that you take advantage of your position and your power and you abuse madzimai evanhu. Bhaibheri shoko raMwari riri kuti when David crossed this line, ndipo patinotanga kuverenga the decline of his power, ndo patotanga kuverenga kudzikira kwake. Hazvinei kuti simba renyu rakawanda sei, you must know your boundaries, obey your boundaries. Rangarira kuti Mwari wakati kudii panhau idzi. Saka we see the downfall of David because he failed to obey the boundaries. You can destroy evidence just like David. You can do it. Hapana anogona kubata, but kuna Mwari anoona ari kudenga. Vamwe vedu hatibudi mudzimotikari, tapinda mukapoti tagara, hatibudi mudzimotikari tichiita maclean up campaign mumafoni, tichiudza vanhu chirega kuchisendera message, chirega kudai ndasvika kumba, muchiita maclean up campaign. Hey, you can destroy evidence, but one thing you must know, the all-seeing eye of God has recorded your deeds. You are taking because you can, and you are using your power to do so. Haungaregi kurohwa. Saka Bhaibheri shoko raMwari rinotibatsira kuti tinzwisise panapa kuti nekuda kwechivi chake naBathsheba, from chapter 12 kunosvika kuchapter 20, David is under the punishment of God and under the judgment of God. Nekuda kwezvisakarurama zvaakaita nemudzimai wemunhu. Asi chamunofanira kunzwisisa vana vaMwari ndechekuti muchero haudonheri kure nemuti wawo. Vanotaura chirungu vanoti the apple doesn't fall far from the tree. Pese paari kuita zvinhu izvi muchinda uyu ari kufunga kuti vana havasi kuona. Patinenge tichiita zvinhu izvi zvinoda kuti munzwisise chinhu one, your fruit is watching. The fruit of your womb is learning from what you are doing. And vanhu ava, they learn more by precept. They learn more by example than by precept. Vanonyanya kudzidza nemuenzaniso than zvaunotaura nemuromo wako. Saka pese paanga achiita zvinhu izvi, vanakomana vake vaviri vakanga vachiona. Number 1, Amnon akanga achiona. Number 2, Absalom akanga achiona. Patinoramba tichiverenga the story of David in the book of 2 Samuel, tinosvika pa chapter 16. Tasvika sei pa chapter 16, Absalom anomukira baba vake, ovadzinga from the royal home. Baba vobva vatiza nevamwe varanda vakavimbika kwavari. Ahitoferi anobva asara obva ati ndoda kuadvisa muning'ina kana iwe uchida kudiwa neIsraeri, they must be sure kuti hausisina attachment kuna baba vako. They must be very sure kuti hausisina attachment kuna baba vako. Saka todii kuti Israeri izvizive, anobvunza Absalom. Ahitoferi obva ati baba vako vakasiya varongo pano kuti vachengete musha. Saka iwewe zvaunoita kuti uonekwe neIsraeri kuti unovenga baba vako uye kuti unovasema, ita so. Chitora madzimai ababa vako uende pamusoro petende, pamusoro pemba mutende ratichapicha umo, worara navo Israeri yese ichiona. Ndo kuti Israeri itende kuti iwe unovenga baba vako. Now, ngatienzanisei zvinhu zviviri izvi. David crosses the line, but he is taking someone's wife. Absalom crosses the line, but he is taking his father's wives. Vana vane nzira so yekumodifya nekupimpa zvivi zvavabereki. Vanozvigadzira so vozvimodifya zvonaka, zvobuda zvakanaka kudarika maitirwo azvaitwa. They become more efficient in the sin because they have learnt of that sin from their parents. Saka Absalom baba vakanotora mudzimai wemunhu, iye anoti aiwa ini regai nditore madzimai enyu imimi baba vangu. After that, chimwe chii chaanoita, David akatora Bathsheba vakaenda pakahwanda, but Absalom
akatora madzimai ababa vake vakaenda pachena. Israeri yese ichiona the apple does not fall far from the tree. Nzwisisai chinhu ichi vana vaMwari, mabasa atinoita sevabereki, and those who would be parents in the near future understand this. You will never defeat the system. Vana vanoona zvaunoita, and they will do it better in the near future. They will do it better in the near future. Saka, it was a secret with Bathsheba, but with Absalom it was public. It was by a stranger's wife with David, but with Absalom it was by his own father's wives. Inzwai vana vaMwari, ngatifungisisei pamusoro pezvatinoita. Vana vari kuona. Ngatifungisisei, unogona kutochita mudzimai wako akasatozvibata, unogona kutovhara murume wako akasatozvibata, but you need to understand kuti muti nemuchero, and you would not want such kind of a behavior from your fruit. You would not want that. Saka mukaramba muchiverenga nyaya iyi muchaona kuti pakufamba kweupenyu hwaDavid, Absalom akaita zvivi zvababa zviri nani kudarika baba vacho. Zviri nani kudarika baba. Mukadzidza pamusoro paAmnon, 2 Samuel chapter 13. Amnon crossed the line. Memaka, my marriages, a half brother and a half sister, were not allowed in Israel. Forbidden. Waisagona kuroora mwana wamainini kana kuroorwa nemwana wamaiguru zvaisatenderwa izvozvo. Number 1. Number 2, umhandara kana ujaya was passport to marriage. Izvozvo aizviziva Amnon, but akaenda mberi akambunyikidza munin'ina wake, akambunyikidza hanzvadzi yake. Chikonzero ndechei? Akati baba vakakrosawo maboundary. Ini chinonditadzisa kukrosa boundary chi? David went off limits and his son went off limits. Muchero haudonheri kure nemuti wawo. Nzwisisai chinhu ichi vatana vakatitarisa. Munofanira kunzwisisa kuti maitiro edu, they have far reaching consequences. Vana vakatarisa ende vachazviita zviri nani kudarika imi. Mukadzidza 2 Samuel chapter 13. Muchanzwa nyaya yemukomana anonzi Amnon. Mukomana anonzi Amnon crossed the line, just like his father crossed the line. And akanyatsotaura kuti aiwa, ko imimi mungagonditsiura sei? Baba havatyisi panyaya iyi. Ari mupfungwa dzake, baba havatyisika panyaya iyi nekuti ivo vakatora mudzimai wemunhu akavatsiura ndiani? Hapana. Saka nyangwe neni ndinogonawo kutora hanzvadzi yangu, anonditsiura ndiani? Hapana. Mukaverenga Patriarchs and Prophets chapter 7, page number 727, muchadzidza kuti but David, self-condemned for his own sin, he failed to bring the offender to justice. Vamwe vedu tatadza kutsiura vana. Chikonzero ndechekuti vakationa tichiita zvataida kuvarambidza. Saka patinenge takuda kuvarambidza zvakurwadza. Vamwe vana havachadzoreki. Vamwe vana vakabuda muchechi nekuti vakaona mabasa ababa. Vamwe vana vakabuda muchechi nekuti vakaona mabasa evabereki. Ndobva vati kana kuvabereki vachidai kunamata hakurevi chunhu. Regai tinyatsozvibudira, tinyatsokunozviita without boundaries and limits and restrictions. Vana vakabuda church because they saw what the parent did. Vana vakabuda church nekuti vakaona zvakaitwa namukoma, vakaona zvakaitwa nasisi. Nzwisisai chinhu ichi, David akashaya simba rekutsiura Amnon pachivi chekubata hanzvadzi yake chibharo, nekuti chivi chake iye chakamutsiura. Kuti unoda kutsiura vamwe, ndiani angaudza mbavha kuti usaba iye achiba? Ndiani anoriwana simba iroro? Angaudza mwana wake kuti usaita upombwe iye achiita upombwe? Inzwai varume, imi muri kugona kuita zviri smart zvichitopera, asi muchavigirwa zvizukuru zvichabva kuvana venyu zvamuchachengeta imi, nekuti baba vacho vanenge vari irresponsible uye vanenge vakadzidza kubva kwamuri. Bhaibheri, shoko raMwari, riri kutiyambira panapa kuti muraramiro wedu mudzimba umu ngauve muraramiro wakanaka, nekuti an apple does not fall far from the tree. An apple does not fall far from the tree. And muchaona kuti panhau yaAmnon akanyarara David. He did not say anything.
Ellen White anobva ataura obva ati when parents or rulers neglect the duty of punishing iniquity, God himself will take the case in his hand. His restraining power will be in a measure removed from the agencies of evil, so that a train of circumstances will arise which will punish sin with sin. Saka runyararo rwaDavid pamusoro penyaya Amnon. Absalom akaona hanzvadzi yake ichichema, yakazvidira madota, yakadambura nguo, akati aiwa pinda ugare pasi, usava nedaka naAmnoni, ihanzvadzi, gara pasi. But haana kuziva Tamari kuti mukoma Absalomu vachengeta chigumbu. 2 years later Amnon akafa. He died as a way of revenge by Absalom. A train of circumstances will arise, punishing sin with sin. Hakuna Mwari unotora nyaya yacho oisa mumaoko ake. Rudo kuvana rwakanaka. Asi kana tikanyarara pavanokanganisa, God will take the matters in his hands. Tikanyarara pavanokanganisa, God will take the matters in his hands. Mukaverenga chapter 13 verse number 2 inoti Amnon akatambudzika akarwara pamusoro paTamari hanzvadzi yake, nokuti yakanga iri mhandara. Amnon akaona kuti haangamuiti chinhu. Rudo rwaaimuda narwo rwakaita zvekumurwarisa, akashaya hope, mukomana akaonda. But mukanoverenga verse 15 muchadzidza kuti ipapo Amnoni akamuvenga nokuvenga kukuru kwazvo, nokuti kuvenga kwaakamuvenga nako kwakapfuura rudo rwaakamuda narwo. Munyora akupima panapa rudo rwaAmnoni asati arara naTamari neruvengo rwacho apedza kurara naTamari. Zvikanzi ruvengo rwakakura kupfuura rudo. Inzwai vanasikana vari kunze uku, you need to guard jealously your body. Vakomana ava vanouya kwamuri vachiita senge vanokudai, ukaona ataura zvebonde, ukaona ataura zvekurara newe, that person has no plans for marrying you. Ane waakatochengeta waari kuda kuroora. Iwewe uri kuda kungosatisfy the desires of his flesh. Wabva wapfuura hako ozonorora waanoda. Do you know kuti Tama suggested marriage kuna Amnon? Akati aiwa chienda unokumbira baba, handifungi kuti vanokunyima inini. But Amnon, driven by the passions, the best passions of his flesh, he could not listen to his sister. Akamanikidza sisi vake. But Bible shoko raMwari riri kutidzidzisa kuti rudo rwaaiva narwo rwanga rwuri rushoma pane ruvengo. The moment you allow that young man or young woman to do what they want with your body, they will hate you more than they loved you. Chinoita kuti vakomana nevasikana vazvidzore zvinhu zvitatu. Number 1, vanotya infection. Number 2, vanotya detection. Number 3, vanotya conception. These 3 things. Vanotya kubatwa, vanotya kuzoita pamuviri, vanotya kubata chirwere. But when your boyfriend or girlfriend takes care of these 3 things that you are afraid of, hausisina chinokumisa. But Mwari anotsvaga vana Joseph. Mudzimai waPotifa ati ngatiite izvi, akati ndingaita sei chinhu chakaipa ichi pamberi paMwari. Haana kutya kubatwa, haana kutya chirwere, haana kutya pamuviri, akatya Mwari. And that no one can take it away. Saka Bible shoko raMwari riri kutidzidzisa panapa kuti kana wafunga iwewe kuita mukomana, amboti kana waita mukomana womhandara ngauende, ndiani wadaro. Saka Bible shoko raMwari riri kuburitsa panapa kuti muchero haudonheri kure kwemuti wakausenga. Saka Mwari wakudenga dai angatibatsira. Vakomana vari kukura, vasikana vari kukura, let's straighten our paths. Muchero haudonheri kure nemuti wawo. Mwari unopa vanhu mukana wekutendeuka. Kana Mwari apa vanhu mukana wekutendeuka, anotarisira kuti vashandise mukana iwoyo. David utilized his chance. And for you, you must utilize your chance. Wapiwa mukana wekutendeuka when you have heard the message of God. Unofanira kunzwisisa kuti muchero haudonheri kure kubva pamuti wakaubereka. Mwari dai angatibatsira tanzwisisa kuti mafambiro edu ane chekuita
neupenyu hwevari kutitevera. They learn from us. Irombo rakaipa. Kana aripo anoti achirayirwa, anoti imi makawira mugomba, ari kurayirwa nevakawira mugomba, vobva vati usawira mugomba rino iri ratakawira, iye vobva vati makambowira wani, regaiwo ndimbowirawo ndinzoti zvinodii. Kana warayirwa batsirika. Asi kune vabereki vanoziva kuti vakatarisa mwana vanozviona ivo mumwana nemusikanzwa yake. Mwari dai angatibatsira tagona kugadzirisa mararamiro edu, tigadzire rudzi runotevera kumashure, runotya Mwari, runoremekedza miganhu inotarwa naMwari. Mwari dai vangatibatsira vatiitirei zvakanaka. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, muzita raJesu tinodawo kutendai nekuda kwerudo rwenyu runogara nekusingaperi. Muchero haudonheri kure kubva pamuti wakaubereka. Tibatsireiwo vatana vanzwa shoko iri, vari kukura vanzwa shoko iri, vane vana mudzimba vanzwa shoko iri, vane vana vavakachengeteswa vanzwa shoko iri. Mwari dai mungatibatsira kunzwisisa kuti vana vanoona. Zvimwe zvose tingazviviga hedu, asi mabasa edu neunhu hwedu vana vanoona. Kana vozozviita zvicharwadza isu. Varipo vana amai nana baba vakafarira shuga kudarika upenyu hwemwana, vakazonotora mwana vakamupfekedza ivo manapukeni nemapamba. Mwana mukuru abata chirwere, havana kugona kutsiura vakanyarara. Vamwe vedu rudo rwedu rwakadzama zvakadaro, hatigoni kutsiura vana kana vachikanganisa. Tibatsirei kunzwisisa kuti kana imi mazotora nyaya maisa mumaoko enyu, we may fail to control the affairs of our lives. Tibatsirei Baba vari kudenga, tigone kutendeuka pamararamiro edu nemhaka yekuti muchero haudonheri kure nemuti wawo. Uyu ndio munamato wedu muzita raJesu. Amen. Ndafamba kure kumusha, tenzi ndadzoka, ndakaita zvakaipa, tenzi ndadzoka. Ndafamba kure kumusha, tenzi ndadzoka, ndakaita zvakaipa, tenzi ndadzoka. Ndadzoka ini kumusha wavo, taneta mitoro yorema, tenzi ndadzoka. Ndadzoka ini kumusha wavo, taneta mitoro yorema, tenzi ndadzoka. Ndarasa makore mamwe, tenzi ndadzoka, ndopinduka nemasodzi, tenzi ndadzoka. Tenzi ndaneta kutadza, Tenzi ndadzoka, rudo rwenyu ndosimbira, tenzi ndadzoka. Ndarasa makore mamwe, tenzi ndadzoka, ndopinduka nemasodzi, tenzi ndadzoka. tenzi ndaneta kutadza, Tenzi ndadzoka, rudo rwenyu ndosimbira, tenzi ndadzoka. Nieza ekaya, senyika tele, vulingalo zotando, nkosi ngamkele. Nieza ekaya, senyika tele,
Jesu mnunuri wangu, moyo wangu, andina imwe amaino pinda imwi muritisha ngucha angu mupenyu wese kananda mudi imapo dino chema ise Jesu mnunuri wangu, Jesu mnunuri wangu, moyo wangu, andina imwe amaino pinda imwi muri rufaro rwangu mupasire ndofara nemikwazo mudangairo renyu chiseje